dai vakaenda vega kunoitika chitiko chavo pasina mwana wangu nhasi unodengada ndisipo pachitiko ama indi ndakana nemuromo wangu kumusoro nokuzasi hanzi kumupfekedza kwavakamuita heti mama wachienda kumba uko hapana kupera kana 30 minutes mwana ndopakaonekwa achinzi aita zvakaita nototi inditoriwo nemhuri panapa kana nzvadzi yangu ichibata-bata ichapedza mhuri yangu nekuti kana inini chaichaipa pfungwa dzangu dzanditori nadzo nematauro zvakatanga kungoitiwa muchiri muvanhu chete ndakutoti hame wangu vanotoroya nekutoti ndomashoko ekutaura kwetevo vatwe vangu ungankurungai wangu nematauriro akaita murora wangu vachiti pandakava ndipfekedza mwana heti ndopakaita sirias vakataura kuti wenzi chii ndo vakaita dze vakauraya mwana. Kana uchida news dziri up to date wangu Bahasha TV ndo the best entertainment riti kubva kumarutivi mana yese emuZimbabwe. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. chikuitika ndekuti kufa kwaita mwana kazhinji kacho ndikatesa picture yake nanhasi ndichiri kurwadziwa ini ndakapikira pasi nekudenga kuti mari yangu ndinoshanda yese zvina ndigari zvangu ndichifamba ndichienda kuenda kusvika mwana achawanika kana ndirini kana kuti mudzimai wangu kana kuti ndiani anenge afa hana basa kuti munhu akafoya hana mhaka hapana zvaaisi ndanga tiri mwana Wakafukunywa. Wakashandisei? Wakashandisa basi. Wakatopesa no. Wabajara munanato yangu. Yakafukunywa na kuogwa kushatanga sati. Wabajara munanato yangu. Wabavhara. Wabatora musuku wangu. Wabamutidho nzajira. Wabamutidho nzajira. Wabamuticheuka ndobara cheuka. Kwa jira rinani? Na gugu. Gugu wapi? Gugu. Ndo wakaenda nalo? Pamakaenda unochera, angava madhezi mangani mwana wako? Ngani wane wiki yangu. Kwenyu kumusha, makamboziite? Sati. Pachakaitika makambobvunzo yokumusha kwenyu? Sati kana ndaonana naye. ndiri pakuramba pataura nashashi wangu wechiruma indo kazhinji tofara mhantaura chokwadi inini handiwedzere ende handinyepe mukaninga ndataura chinhu chinenge chiri chokwadi nhau iyi ndakavamirira ava zvesvondo inini ndaigara kwakereko akandinzwa kuti ndaivapopotera ava ndivo vandirokumbira kuziva nokuti ndakatonyaradza mwana wangu kuti nyara ndikuda kuti ivo vauye saka ndaizofamba sei ndichipopota ini mushure mokuti ndanyaradza mwana kuti nyarara vachanditaurira ivo saka kupopota kwangu ndakavamira zvesvondo ndinova ndaipopota ndichiudza ani nekuti nhau yavo iyi haina kukwanisa kunyarariwa mwana wangu akaudza inini audza inini mwana wangu chitiko chake chakaramba chichimunetsa akanotaurira kuna hama ekakono ivava mama vabva pangunotaura vane vaakaudzawo futi muno audza mumwe mukadzi waakaudza ndo amai ezina ava mama amai kakono nofamba akauya achibvunza kuna mama vabva kunotaura mai karima ndiri kunzwa inini kuti maenda kumakuwa imini kunofukunura mwana chiitiko chimachiitirei vachibvunzwa nemaneighbors ini ndanga ndisipo pandinogara inini nofamba hapazi parefu zvakanyanya vasanyepe 30 minutes ndinenge ndasvika pakereke hapana kana mutunhu kana awa ndo patinanda tichishanda chichodzoka totoshandidzana tese hapana kana kureba ndofamba wakabvunzwa maikarima wakada kuedza kuwanda wabva waudziva kuti maamuna nhengi maita zvakati nezvakati nezvakati ina handaivepo ipapo vakadaira vega kuti shuwa ndo zvataita saka ava ini kazhinji ndinofarira chokwadi ngachive chiri chokwadi vasandinenedze kuti ini ndakavapopotera handina kupopota ndinova ndanga ndakatoamira kana baba vangu vekumba chaiyo charume wangu handakwanisa kuvataura nokuti vakanoti vakani vadoro vanobva vazouririra kana kuti vanobva vakuitira nyaya vakutora zvisiri izvozvipi izvozvo ndofunga varume wangu ino vakatozvinzwa nyaya yapatova nesvondo ndichikapupura kuti nhau ndakainzwa itori nesvondo ndichiudzwa nemwana dai ndakapopota nibaba wakwangu ndaitovaudza nokuti ndiwo vatori hati vakani vatimbwa vanotopopota zvishuwa papi saka ini ndakarispekta vanyararira ndichiti vachauya ndofarira chokwadi kana tichitaura
Pana nyaya mambotaura imi mukati madzimai pavakaita munamato webakatwa vane zvavakataura kati muchazoona izvi zvakadai zvakadai. Makazombodzokera kwavari muchiti pane mumwe munamato wakaitwa futi zvakare? Kuyo wacho mungaita umbo wekuti vakazviziva here kuti kwakadzokerwa futi ende vakati chii? Madzimai acho anowanika Sinini hangu chandeikumbira zvangu kubatsirwa pandiri kudai so sekuti ini ndoda kuti tibatanidze nini hama dzangu nini mubereki wangu ivava nana mama wangu kubva kubereki wadzimai wangu ava tobatanidzwa tese poita kuchenurana apo pooneka munhu anochenura kuti uyu anoita zvakati uyu anoita zvakati nekuti apa sisina kuwirirana chaiko chaiko nekuti paneka kunongedzerana nekuti kana inini chaipa pfungwa dzangu dzanditori nadzo nematauro zvakatanga kungoitiwa muchiri muvanhu chete ndakutoti amai wangu vanotoroya nekutoti ndomashoko ekutaura zvaari kutaura neniwo ndo zvandiri kuda tsvaga mubatsiri tese tiripo kana ndiri ndini utaura kuti uyu ndiyakauraya mwana. Saka nyaya iyi yakunzi mama mishonga yakaipa kana kuti munamato yacho yakaipa yobuda kuti wakatsvaga munamato yakaipa munhu akaburisa munamato yakashata yakaita zvakadai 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 kuda kuchenura ndauda kuvhara mwana mbereko zvese zvitauriwa nekuti kumwe unenge kuri kusaziva. Alright, saka tiri apa which means kuti vanhu vari kuti mama ndo vanokwanisa kunge vaine zvavanoita kwetewo vatu vangu kufunga nkurungai wangu nematauriro akaita murora wangu achiti pandakava ndichipfekedza mwana heti ndo pakaita serious vakataurwa futi kunzi chii ndo vakaita dze vakauraya mwana pari kunzi pakapfekedzwa mwana heti ndo pandakakwadza mwana zvese izvo zvekuti mwana azosvika pakuita zvakaita saka toda mubatsiri kuti zvibude chi pachena uziva kuti uyu ndiakada uyu haasi chete apa saka zviri kunzi mama ndo vakapfekedza mwana heti vakakonzeresa kuti mwana afe nekuti hanzi kumupfekedza kwavakamuita heti mama vachienda kuumba uko habana kupera kana 30 minutes mwana ndopakaonekwa achinzi aita zvaakaita tanzi akurwara saka ndo pane nyaya yese saka which means mama munamato wamakazonoita imiwo wechi2 pambobatswa mwana bakatwa vanhu vane question mark futi nawo handizvo handizvozvo saka mimba makazoenda unoisa munamato wechi2 zvakanga zvambotaurika here zvekuti pakaiswa mwana heti ndo pakatanga kurwara mwana steri zvamusina kutaurwa zvakutotaurwa manjeso ngoenda kwatakaita kumisa chii wechi2 kuti patakaenda kutanga madzimai akangoti madzimai ndati mundiregererewo zvamaita mwana mangwana muchazonditsvaga makati madzimai akaipa kuti mwana emauraya haana kufa nechirwere chamwana ainzwaro ndiani vaingotaura chete madzimai aya angasinganongedze munhu anoita sei asi vaitaura mumba manga takaungana manga makaungana weukama hwese kubva mukadzi wemurume shoko raakangotaura chetero panoda kutaura here vecommunity kana musiri comfortable togona kuzotaura hedu panzi I think patinozodzoka futi ka kuti zvataurana panze inenge yasecret yasecret handizvo zvakafanira kuti masvika makaudzwa necommunity chichachisa ndezvekuti pazotaurwa ground uku pamwe ndopaifanira kuti kaondo nyaya yemunhu wese akutongoiziva saka inokutaurwa pachena umwe anogona kukuudzai zviri ndizvo zvakafanira kuti community inogona uya akakuudzai amazosvika kuno kwani mune formation kuti asi formation yatinenge siri
izvo. Saka maita basa. I think nyaya yedu zvakafanana nezvakataura paredhiyo. Zvakataura paredhiyo nezvanga zviri kuno zvakasiyana. Tidati mundiburitsire point iyo. Pane nyaya muri kutaura yekuti pane patabvunza tikati pane imwe nyaya matara nyaya yekuti pane point yekuti nyaya iri kutaurwa nerimwe divi haisinobutswa pachena zvakanaka. Pamamenchina nyaya yeredhiyo. Toda kuti mupajekese mati pane zvinhu zvakaita sei zvakataura kuredhiyo asi hazisi mataura zvakaitwa. Toda kuti mupajekese. Varedhiyo musi wokutanga vakabuda vachinzi amai nemwana vakaenda kunofuna mwana wemakuva kuma3 kunze kwakuchena. Vakatakura mwana nezvinhu zvese muguva makasara musina chinhu. Handizvo zvati vanhu vavo vakafonera kuredhiyo information yakaibata papi. Dzima zvimwe zvacho. Kana chinhu 1 2 3 taureni. Pachitiko chakaitika mwana akashayika hongu. Tikanamuradzika anoradzikwa mwana pakazoitika chiwano chakaitika. Pachiwano chakaitika ini ndida kuziva kune vanhu ava kwakaro muzukuru wangu awa ndanzvadza ndovane mwana komana uyu wemukadzi womwana wekuzoshaya. Neava mai vane mwanasikana uyo akaroorwa nemuzukuru wangu. Inini nyaya yedu kuti ibude pachena ndida kunyatsa kuziva kuti pakugadzirwa kwakaitiwa kwanga kuri kugadzira kwekuti zoni munhu akakanganisa mwana aitewo wane zvaachawana kana kuti pane chimwe chiwanhu chakaitika chisiri ichocho chekuti mwana angasinganzwi adzorere kana kuti kwanga kuri kuvharwa kwemwana. Chokwadi ndakuda kuzivawo chokwadi nokuti inini ndakatoremerwa panapa pandutoti ndanzvadzi yangu ava mai vemurume. Saka nyaya idzi dzikutondibata nokuti pakaitika chiitiko ichi ini handoziva kuti kune zvakatozosvika kunoitika ukoko zvinotonzi zvinotoshamisa sezvatinozvi nhasi. Saka nechokwadi chekuti zoni tikawana mubetseri anokwanisa kubetsera ndikuda kuti nyaya ibude pachena ndigare ndakaziva pane ndiri kuti kuna nzvadzi yangu haana chakaipa, kuna mbuya kwakaroora muzukuru wangu hakuna chakaipa. Ndikuda kuchenesa kuti vanhu ava ndizive kuti pane anobata-bata here pavanhu ava. Nototi nditoriwo nemhuri panapa, kana nzvadzi yangu ichibata-bata ichapedza mhuri yangu. Saka ndikuda kuti ndigare ndakaziva ipapa pane ndiri ndikati ziso sekutonyarara kwane ndakaita ndakatotarisa kuna nzvadzi yangu ndikutoti pamwe nzvadzi yangu anotoroya. Indototi anotoroya nekutoti matauriro yacho yanenge ndichinzwawo inini manenge ndichifamba nenge ndichinzwa zvakawanda. Zvikutondibata pandiri ndine mhuri dzanditori nadzo. Saka kana pane zvimwe zvavari kubata kuti vane zvavakabata kana kuti ndivo vakavhiringidza kumwana wemukomana uyu ndiye wani mwana wake vachaenda kunani. Ndinoda kuziva ipapo panofanira kuwanika munhu achabudisa chokwadi kuti mwana kana anga ari Mwari inguva yaMwari yanga yakwana ndoziziva kana kuri kumbunyikidzwa ndozivawo kuti zvakafamba sei tokuwanawo munhu anokwanisa kutibatsira padambudziko iri. Ndikuti mwoyo wangu uchene panditori panapa. Nditori nevamwe wasipo panapa pavandinototaurirawo zvinenge zvichitondiremera vakasirawo inini nehanzvadzi dzangu dzimwe dzisipo panapa. Ndotogara nditongori pafoni ndichitaura nyaya idzodzo zvikutondiremerawo pandiri panapa. Ine hangu zvangu ndiri pakuremerwa nemunebha wangu kuti zvakaitwa izvi hama dzake dzikazozvinzwa hazoda kuripwa here nekuti apa ndononge avateta akaberemedza vana mutoro havazoda kubhadharwa Vanokuita varemedzwa ndevapa ava akatakura ane murume ataura kuti handisina chandikuzivawo mutara murore murora wateta ane karukwa
andakatakurwa murume asingazvizivi, hama dzake asingazizivi handiti. Dzikazozviziva here haazoda kubhadhara here because kumakuva kunorema. Unenge akutonzi weda kumudza. Hamuzoona panozoita futi imwe daka rakafanana neriri kubuda apa. Baba. Kunze maunzwe. Notina. Murora mainzwere. Imimi. Mainzwere nyaya. Rozi out wandaona ngeni vachazotakuswa mutoro kuti mukadzi wedaka ina kumakuva. Mainzwere nyaya. Saka munoti ngomira zvitaurikeyo. Imunoti nekutakura kwamakaita muna makuva. Ndakangotakurwa chichizvona ndeye muchiperekedze kwatoda kuendwa. Ndasingazwi kuti zvinotukana makuva. Saka makaudzere kumusha kwenyu. Zvataura nahama yavo. Ndiyo nyaya yanga ndichida kuti yanga ndichitsimikidza kuti izvoni zvavataura zvichazofamba seizvozvo, nokuti ava vachazvinzwa vabereki vavo patakavarora kuti ndio zvavakaita zvichafambawo sei. Hamukuru yangu ashachekirima dambudziko rawo hwani chinhu chinondibata. Pasavanze kuda kunyepa kana kuda kuvedzera sauti kupomera munhu kuti uyu akazodai. Ndofamba takasimuka pfuura kuti kaenda futi kwa mambo. Maodhesi takarokodwa muno havana kubvisa shoko kuti ndakavatuka kana ndakaita sei. Asi vakanosvika kanyoresa futi uku zvinhu zvekunyepa. Izvozvo nini hatimbowirirana izvozvo zvekunyepa izvozvo. Ngavataure chokwadi kwete kuda kupa munhu dambudziko rokuti akatuka akazondidai. Inini handipo pakutukana nawo. Imimi kuya kwamuri kuita muri pakati pakuda kuyananisa kuti tigone kuita chinhu chimwe chete sevana munhu mumwe chete. Kwete kuti tikazoenda kwataenda pakaoneka kuti apane mhosva onjenga kuti aiwa ndiri kunjengera unoti akadaiso akandituka. Paunotuka munhu village inofanira kuzviziva vatogarisana navo. Vanozviziva kuti nenga atuka nhasi nenga ati zvakati. Tisarambe tichiberekesana mhosva pasina mhosva. Ini dambudziko rangu rinondibata inini. Dai vakaenda vega kunaitika chituko chavo pasina mwana wangu. Nhasi unondenga dai ndisipo pachituko hama indindakana nemuromo wangu kumusoro nokuzasi kutaura. Nekuti mwana ndewavo. Vari pakati pokurwadziwa. Vane kodzero dzokuita zvavanenge vafunga ivo. Asi dambudziko rangu iri rinova rakazondibata kana nanhasi baba chiri kuabata rokutakura mwana wangu. Ndipo pandanga ndine mubvunzo napo ipapo kuti kuseri kwavakaenda uko. Saka ndinofanira kubvunza saamai nemubereki womunhu kuti dambudziko kana rakuya richabata inini. Ivo vanenge vasisipo padambudziko iri vanozoriramba dambudziko iri. Ndinozotadza kuziva kuti dambudziko rakakonzerwa nei uyezve rakabva papi. Ndozopatadza pazive papi. Saka ini ndinokodzero dzokubvunza. Pakutuka apa handidi zvangu vasanyepe. Ndotaura pa nyaya kunzi kutuka iyi. Nyaya kutuka iyi haina kutaurwa kuti nemurume wangu. Yakataurwa nemukwasha. Ndinoshopana nemukadzi wangu mumba. Mama anoyazotukana inini hapana chinosara. Wembatsa mubereki wangu hakuna chinosara. Kwete kuti ava ndo vakataura kuti anotuka. Mukwasha wao ndiye akataura kuti ndoitiro inoita chi ambuya vangu. Wobatanidza neshamwari yambuya vangu kutuka chi amai vangu nini. Zvinoita here tashopana nemukadzi wangu. Nyaya yakataurwa. Ina handina shamwari mune. Handina shamwari mune. Sake.